woman of The muffin noise, eh? is one of it, the one I love. Yeah, yeah. One magaman tune. Uyazwa kunyarara nana maimwana mabasa zama ndabata foni ndaudza mama mwari vadaira pandaifugama nyarara bebi pukuta matears ndiwe wakanakisisa pasi rese last time wakawina ukafunga tokangwara pasina kuuya wakafunga kutokangwara but this time ndakagara ndakazvitaura kuti tinashe mugaba auye pana zvina basa izvo ane basa reiko tinashe mugaba wache zvimwe tingaite but apa muda kundibiridzira mani iwo mpana saka vanotadza kutamba matambe iwo kumba kwene kuna kana munhu ari flexible akuna kana munhu wana ari flexible matambe akafana mai vake ndiri flexible imi mbona mukisimo mwaita se boy uri kupi mwana adaiso zvanzi zvashata saka tofarirei tatuti zvazvaada totombofariraona wakazondibhosha apadhirirere wakazondibhosha dhirirere urikuona kozi nyaya yakutonetsa panapa urikuona pakataka china chemugabe ngaauye mufeso wako hana kuzobatika shamwari iwe ndikusvika mudheni shamwari kutobva wandikubva maraunzira ndikuona chimpana ichi shamwari chenge chisuspect chisuspect chikutanga shamwari kurumatono shamwari chitamazongezindanzo iwe kuchukudzira chirikuita chiuno asi hapana kana chii saka ndaona zvandida kuita chiripa nhamba dzake tinashemugabe chiripa nhamba dzake ndipe nhamba dzake nhamba dzake tinashemugabe hatuna kuona kuti inini ndiananonda imi makajaiswa inini pai makati tinashemugabe ngauye pano tikati anenge achiyozoitei saka mwana akatamba anzi asi mwana wake matambi verudzi flexible inini chiuno chako chakaita kuonoshenyere mabhonzo anga akafanana makutibirira mani ndokunotibirira tinashemugabe ari kuuya panapa ngauye kuva zvapera once and for all kuna mwana kutatotadzwa kufarana zvezvanje mwana ngaruende ichi chinenge chekuzambia tamba kuti kurunga chiuno lesu kana tapakura mo subscribe Ghetto Boys visual zvazvinhu Ghetto Boys visual zvazvinhu majokes avo kuti pwe nyaya dzinodzidzisa dziriti majokes avo kuti pwe mamuvi anodzidzisa ariti